Atoka. Makadini. Makadiwa. Chekutanga ndaudzira kuti munetwani. Mati? Tati munonzani. Ndonzi mbudzi yacho. Alright. Amuna senemu. Senemu inoitwa chi? Zvese zviri papa. Mbudzi ndiro zita Dhura ndiyo senemu. Zvakangobatana. Alright. Kuna mwana mazita anongoti kana kuti tom. Kana kuti nyasha. Alright. Kana kuti tendai. Sani rangu ingoro zvariri. Zvimini muna wetwana. Andoitwa Rose. Unoita nezve. Ndiri journalist nangoya kuti ndingointeracta nemi tichinzwa kuti upenyu huri sei, zviri kufamba sei in your life. Journalist. Ndinotora nhau. Saka muda kunditora nhau. Ndoda kutorai nhau. Muchabuda paTV. Muchabuda paTV. Ndakapfeka zvinonyatso. Makachena. Saka tinogona kutanga kubva kwekutanga. Munoitwani? Sita munoitwani? Ndataura ndiro hari chinhu. Ndati rega titangidze kubva kutanga. Ndati mbudzi yaDhura. Mbudzi yaDhura. Alright. Munoshanda kupi? Ndinoshanda paGushe. Alright. Munoita basa rei? Ndinoita basa rese. Mugadheni. Kunyanya mugadheni. Kugeza motikari. Kutumwa namai gweshe. Kutora mbudzi dzamai gweshe kana wadzisiya panze. Pamwe pacho vanongoti ndizvo nerekudya. Alright. Kumusha munobva kupi? Kumusha ndinobva kumusha. Munobva kupi? Kumusha kwenyu ndekupi? Boti ndakabva kokudhara saka asi ndine kumusha ndichanyatsoziva zvangu kuti ndichiri mudiki. Alright. Mune mhuriwo here yamunayo yamunoti iyi mhuri yangu isiri ana gweshe ana mai gweshe? Mungatobvunza mukoma Gringo ndowakauya neni. Saka muri kuti mukoma Gringo ndiyo family yamunayo muno muHarare. Kuti mhuri wamunototi mukarwara ndiyo munogona kufonera muchimuudza kuti mukoma ndarwara. Handina foni, kungoto zvangu Mwari akangondiropafadza ndirwari. Tinotenda Mwari paizvozvo. Saka mukoma Gringo mukoma wekuti makabarwa mburi imwe chete here kana kuti pakushanda kwenyu pakabuda ukoma nemunin'eni? Semunhu akanditora akauya neni panapa unenge uchingomukudzawo nyangwe achiita sekuti mudiki. Nekuti ndatoona kuti mukoma Gringo vadiki kwamuri. Tinotenda. Musikuona sitakutoita mhanza kudai takura. Kungoti yangu zvangu imhanza yechokwadi yakasiyana neyaVharazipi kunyenda. Chokwadi. Chainyatsokuta. Ndaiona. Pane dziriko mazuva ano dzana Vharazipi ndedze. Ko trouzi munombori wacho here? Patichaenda patinomboendawo kana kukaenda kurwizi tombori wacha asi ndienda kuti ndikariwacha togara mumba kusvika raoma kana tindomukumbira mukoma Gringo manje iwo vanenge vandotsvaga chekumonera. Rinowacho ngoti ndandibasa ndandichiita chete takatochena. Alright. Maita basa vambudzi yaDhura. Tinotenda. Tonani. Muda kuzondoona futi zvaro. Ndichazodzoka totaura futi. Rega ndimhanye kubasa mukoma Gringo anenge wamutondisvedza. Alright. Okay.